second wife yemurumu saka vakanga vaita timu nana matete saka vakazoburana vana vaburana pandakadzoka maiguru vanga vakusaidi kwangu vakundudza zvese zvakanga zvichiitika saka ndopo vakatsanangura vachiti uyu Lindsay second wife yemurumu wangu akaenda kushamba kwaakaenda ndokubva auya nezvinhu zvaakanga auya nazvo ndobva chinhu chinanzi ndinokanda pamba pano pamainga akutaura inini saka ndikushuva kuti andinokanda ndiani maiguru vanoti vakafonera mama vakati komunonetseke nyaradzo aripo nekuti vatete vachibva kumusha ndakavatora ndakanga chigara navo vachipinda chikoro saka kumba ini nandaivarambidza nokuti ndivatete saka vatete vakatumwa ndokubva vanokanda vatete vakanda ndobva murume wangu asumuka ndopaakachinogara kumanhenga kumba kwesecond wife ndobva second wife yayadzoka kuna maiguru ikati munhu uya anoziva zvaanoita murume uya asumuka nenhumbi dzake dzese auya nadzo kupi kumba saka munhu uya anoziva zvaanoita sei zvaanoita ini ndanzwa nyaya iyi handakuda guwa ndakaenda kuchechi kwana tete kuzimbabwe apostolic ndasvika ikoko ndokubva ndabvunza vatete ndikukumbira kukuonai vanga vaine mwana muchechi vatete mune zvinhu zvamuri kunzi makatumwa uyazokanda kuva kwangu ichokwadi here vatete ndakavafota aenda vanga vasingatarisiriwe kuti zvinhu zvakadaro ndikudini ndikuzviziya and ndakavabvunza kwete zveviolence ndobva vati ichokwadi ndakauya ndakakanda asi kukanda kwandakaita ini ndakanga ndaenda kuprofita ndikasvika kuprofita zvikanzi kuti vari kuda kuita accident saka ndiende ndinokanda chi zvinhu izvi kana ndakanda zvinhu izvi ndokuti kuti vasaita chi accident ndikati kuti makavaudza here zvikanzi kwete ndikati kwenini muridzi wepamba makandiudza here kuti ndozvinhu zvamuda kukanda pamba pani pangu zvikanzi kwete saka ndobva ndabvunza murume wangu akati handizvizivi zvinhu zvakadaro saka ndokubva ndatoona kuti zvechokwadi nyaya iyi yakaitika asi yaitika yazobuda mukusawirirana kwaakuita saka ivinatete mangamataaemurawe hamuna kwenda hamuna kuenda kumapostoli pamunama
havana kuya here havana kuya here ava makavati chii vakauya vakati vakauya muri kupi vakauya chikuchechi makavati chii vakauya vakati vatete ndauya nenyaya yangu yandinayo ndakaenda kuchechi kuhamba puku ndaenda kuchechi kuhamba puku ndakaprofitwa zvikanzi last born yemumba memurume wenyu yakakanda zvinhu pamba penyu kuti zvipise chii ndo zvakapisa imba yenyu. Ndikati kumaprofita kuhamba puku kwamukaenda ikoko ndandichikumbira kuti tiende tese kana pane chandikakanda titesei chiuye chibviswe nokuti inini handina chandikaita sei chandikakanda. Mai guru vangu vakanditi aiwa vatete kuhamba vakati ndoba sande yeshe yakauya ndakatoenda kuhamba puku inini kuchechi. Mai guru vangu havana kuuya zvadaro. Mai guru ipapo vanga varamba sandaenda kuhamba puku kuchechi vakaramba vakati imba iyoyo kana ichitsva ngaitsve hazvisisina basa vatete noti ini ndandati zvinhu zvingaite sei kana zviripo maprofita ngave ataure kuti ndine chandikakanda here chakaipa pamba penyu kana chiripo toita sei chobviswa inoti nandinachandikaita sei potsvagwa maprofita akawanda nokuti maprofita anonetsa mumwe munhu anotenga maprofita mumwe munhu anotenga ti saka ngapauye maprofita oita sei otaura. Maiguru akati aiwa inini imba yachechi hazisisina basa ngatisiyanei nazvo. Ndaramba chitaura nemaprofita maiguru ndopauka bvazoti aiwa inini nyaya iyi ndakaenzwa namaiguru mai euton ndozvavakabva vataura. Nyaya yatakabva tangoipedza yakadaro notiva maiguru vanga vatichi hazvina basa ngatiregedzei kuenda kumaprofita. Sikendi pakatouya samoni ndakatovhunduka ndikati ko ingaoni nyaya iyi yakataurwa kuti tibvise ina handina kuramba kuti maprofita auye ivo ndo vakatoramba. Saka ndakatodza kuziva kuti asi vaida kuzogadzira nyaya here kana kuti nyaya yacho yakaitika 2022 2026 imba yanga yacho tikadaidzala maiguru akutaura nezvavo vanova vaiwirirana avo vanofanira kumboo munombogara kuti hongu nokuti handina chandakakanda namba dzeimini vamenyu vakavabvunzai matari vakavabvunzika nekutambo zvakadai varume vangu padakavabvunza vakati handina kubvera ndakanzwa nyaya and zveshuwa ndakaitarisawo havaimbonokurukura kumurume wangu nyaya yakadaro yekuti vatuma kuti vakande zvinhu zvekuti asimuke pamba saka akatuma vakokanda zvinhu isecond wife yemurume wangu. Alright, ko imimi ndamubvunza iwe kuti imimi munhu wacho mauya naye here akakudza iwe pamusoro vamapurisa pavakandifonera vakakumbira kuti tiati vanenge vari kuchikoro saka vasi kukwanisa kuya kudare nhasi saka maiguru havatoripo vari kuchechi kumusangano saka isu tatumandika apa avaramba ka dai ivavo vacho vakakudza yanga varipo wopesana vanouya musi uyewe pangamba nanhungi ndakadai chero pandakavabvunza aripo akanga achitoripo mai saka handina kuuya dare iri ndakarigadzira chikonzero vamapurisa vakati vakumbira kuti havasi kukwanisa kuya kudare vanoyamiswa 26 vanhu vese vakataura nyaya iyi vakauya amai vati mapinda ngati handira zvandakakanda vanhu vakazove vachikura kuti ndizvo nokuti kubvuma kadai mamabvuma kativarora venya kutaurira zvinhu zvaka zvaitika zvinhu zvaitika kumazinge chishoma muurora wenyu zvinhu zvinoitika muvanhu kana vanhu vinetsanga panotaura maimbaita muchorera padhuze taimboza kuti right nyaya yaingotongwa sezvairi kumurova wenyu zvinoi makati vanhu vese vakokorodzwe wozoya muno mudare kamambokusha sikuti wamaita wozobva vanhu vaita aiwa ndozvakaita ipapo vatayambirana kuti nyaya kana itaurika haitangozopredesa dzakuti itambira nyaya matora mufungwa kuti inobva yaizomesera kana vanga muri mwana mudiki vakachiita natete muchigara zvakanaka zvanga zvisina mhosva
saka imi malamba kuti handina kuita nyaya isi tinoudzureyo kuti kusa 26 vanhu ivavo vanouya nemi muya asi pamasoro yanga asi pamataura atebhuru zvakanaka amai vanhu ava vakanga vauye makana vakuwirirana asi tisapedzisira ti ende kumaprofita futi sokuti ava vakaenda vega kumaprofita imi hamuna kuenda makanga mataurirana matibvurana ngatiende kumaprofita danzokiti seru makazokuti hazvina kusaka kumaprofita yanga yapedzwa mai yaanzezvoni munouya next date saka andataura panyaya yedate ndiri kuchikoro ndobvara muna juni sepapa pandatoita zvokutongomanikidzira ndairwara mamanda inasiro chikoro saka havakwanise kundipa alimentate kumukoba tichasi ndobvara juni ndobvara kana ushirintswa 8 kunana nena 7 kuwatitova ndopandatoba asi panyaya dzetransport ndogara kugweri ndiri kumukoba tichasi tobvara juni ine ndogara kuno kumadera isi pachifori tobvara juni ndopanoita Try to figure out how to Lindsay.